Vamwe vanotonyengedzeka zvekusvika pakuvakira imba yekunamatira ari oga, kungoti ndoda kuvaka imba yekunamatira inonzi. Umwe wototi ndoda kutengera mufundisi kana kuti muprofita mota neimba. Vanonyengedzeka kusvika pamhando iyoyo. Saka upfumi uhu hwese ndehwemunhu mumwe chete, mukuru wechechi nevatedzeri vake. Imi vese vanoenda kuchechi hamuna chenyu apa, chenyu chete kuwana mweya mutsvene nekuenda kudenga. Ndo zvenyu chete. Asi muchiwana zvine mweya mutsvene wacho. Hapana mweya mutsvene unowanikwa, nekuti ukatarisa kuti vekuchechi vanotoenda kun'anga kundobatsirwa asi akakurira muchechi. Adei kungobatsirwa ikoko. Saka ari kudzoka vachitora masimba kuchivanhu. Ari kudzoka achitora masimba kuchivanhu. Nekuti ndiko kuna Mwari mupenyu, Mwari anodayira. Uri kupaona? Saka kudyiwa kwezvinhu nevakuru vechechi ndiko kuri kuyemurwa nevatedzeri vemukuru wechechi. Kuti maryire aya emhando yakadai, ndikaita mukuru inini ndinorya zvisingaiti. Saka rega nditange yangu. Saka Muri kupaona? ndoda kuti mundibatsire pakuti isu madzitateguru edu aziva kuti vanhu ava vatiratidza Bible kuti ngatinamatei nenzira yeBible. Handika ndokuona nyika ichitorwa. Havana here kuda kudzoka zvakare vachidzidzisa nzira yechinamato chechivanhu mushure mekunge taona rusununguko isu sevana veZimbabwe kuti no, vanhu ava havana kunaka, vakanga vatiratidza nzira isiriyo. Saka iko zvino taane kuzvitonga kuzere, ngatichinamatai nenzira yedu yakudhara yechinyakare chedu. Waiziti takazoramba takabatira pachinamato chevachena kusvika muzuva ranhasi. Rega ndikupe muenzaniso waungagona kunzwisisa. Munguva yeCovid iya, vanhu vakamanikidzwa kukwira mabhazi munhu wese. Asi munguva iyoyo, pabhazi rimwe narimwe, padivi pakondakta paiva nemuto akabata pfuti. Ndizvo. Wakaona here kurongeka kwemutsara wevanhu vari paZUPCO? Kureva kuti pabhazi paZUPCO pakanga pane leadership. Ndizvo. Saka vanhu vaiti twasa ita mutsara pasina mhirizhonga, vanhu vachipinda muduta vanhu zvine mwero, zvine runyararo, zvine mutsigo, zvisina mhirizhonga. Asi tati gare gare mauto akabviswa kumabhazi. Makatanga kuona here mhirizhonga pamaduta vanhu? Pakabviswa mauto hamuna kuona mhirizhonga pamaduta vanhu? Vanhu vachiita chimbi kuda kupinda. Vana vaitofa. Vanhu vachimbanyidzirana kuda kupinda mubhazi. Pakanga pasina mutsara. Saka kufunga kwako unofunga kuti chakakonzeresa kuti vanhu vaite nyonga nyonga pamutsara wemaduta vanhu chii? Lack of leadership. Lack of leadership. Wataura wega ne? Saka iwe unofunga kuti chiri kukonzeresa kuti vanhu vaite nyonga nyonga mune zvekunamata izvi netsika nemagariro, kuve nenyonga nyonga. Unofunga kuti chii? Iko kwaimbova kwakati twasa semutsetsi wepaZUPCO. Asi iye zvinozvi kwava nenyonga nyonga. Unofunga kuti chii? Lack of leadership as well. Ndizvo zvaizvo. Munhu mutema haatungamirirwe neumwe munhu. Munhu mutema anotungamirirwa namambo nemhondoro nemasvikiro. Saka mhondoro nemadzimambo enyika inoyi vanodii kutidzosa padzidziso dzechivanhu chedu chakare. Wabvunza mubvunzo wakanaka. Ndipo pane nyaya yepa umambo hwevanhu vatema pakauya varungu hwakaderedzwa kuenda pasi pasi. Ndiani akahuderedza? Varungu vapambe pfuma. Iko zvino
chimbomira kusvinda ikoko. chokwadi. Varungu vachiuya, varungu vasati vauya, mambo akanga ari pamusoro, ane voisi rinonzwika, achitonga. Chimbofunga nezvamambo Lobengula, mambo Muzilikazi, 7 rulers of Mutapa State. vekumutapa state, vekurozvi. Kwakanga kune madzimambo aityiwa, airemekedzwa. Chokwadi. Ndizvo aiva nemauto nemapurisa vachitonga kakati twasa. Varungu vachibva vauya, vachibva vaona kuti munyika hamugoni kuita vana mambo vaviri, rega tiparadze umambo hwevanhu vatema, ngahuende pasi pasi. Mambo aimboremekedzwa, asina waanoremekedza pamusoro. Iye zvino zvimambo akanga ava kutoremekedza chero mupurisa chaiye. Mupurisa Mambo ava pasi pehurumende. atova pasi pehurumende, asi kare Hurumende yanga itori umambo. umambo. Umambo huya manje hwaiswa pasi pehurumende navanhu vachena. Ende mambo akatorwa masimba ekutonga, Akatorwa masimba ekutonga, hurumende, akabva apiwa hurumende, vanhu vakuchitengerwa kumakodzi. Saka unoona kuti mambo anotoendawo kunovhota. Asi iye mambo, rega ndibvunze mubvunzo, kwini vanovhota here vekuBritain? Kwete. Havavhoteka. Kwini vane chitupa here vekuBritain? Kwete. Vane license here? Kwete. Vane passport here? Kusaziva ipa. Havana. Handiti. Asi chero mambo waunoda iye zvinozvi ane chitupa, ane license, ane passport. Saka ndimambo pakuti kudii? Uri kutongwa. Uri kutongwa. Saka umambo hwevanhu vatema hwakaiswa pasi. Saka ndapindura mubvunzo wako wekuti patakatora kuzvitonga kuzere, kwete, hatina kutora kuzvitonga kuzere. Kusvikira iye zvinozvi, imba yevanhu vatema haisati yava nekuzvitonga kuzere. Saka muri kubvuma kuti hatisati tawana rusununguko. Imba yevanhu vatema haisati yawana rusununguko nanhasi. So mukureva kuti takapretenda as if tawana rusununguko. Rega ndikupindure ndichiti, pane kambo kakaimbwa nababa vangu Hosea Chipanga kekuti nyoka kubatwa muriva hama usati yafa. Waziva sei pamwe kuhwanda? Uri kupawana? Ukaona nyoka iri muriva, iwe woti yafa, waita mistake. Uri kuzvinyebera. Saka ndofunga ndiri kukupindura. Varungu vakapa vanhu vatema rusununguko. Usafunga kuti vakundwa. Waziva sei pamwe kuhwanda? Kambo ikako kakafungisisa zvakanaka, uchapengenuka kuona kuti pane zviri kuitika nerweseri. Ende zvinotiratidza kuti haina kufa. Varungu vakabva vane dominance munomu. So far vamodernize everything. Rega ndikupe muenzaniso. Iwewe ndokubira mota yako, kwete usipo. Ndoya kuzorobha pamusha pako nepfuti, ndoraya mwana wako, ndoraya mudzimai wako, ndoraya baba vako, ndoraya mai vako, ndobva ndatora mota yako, ndobva ndaenda. Gare gare wozouya iwewe woti ndakuwanikidza, ndoda mota yangu. Handizvo? Iwewe manje kuti ndikupe mota yako iwewe, ndoramba manje. Ndoti kana uchida mota yako ndipe mari. Chinhu changu Pandakachitora ndakasiya ndauraya, ndakadeura ropa. Ndaanacho, ndachipamba ka. Iwewe wozoita simba wouya manje woti ndakuda mota yangu. Ndizvo ka? Wobva watora mota yako iwewe, ndobva ndanokusungisa kuti watora mota yangu.
kuti tototi watora mota yako zviri kunze kwemutemo, saka naizvozvo ndiripe Alright. mota yandakakubira iwewe nechisimba. Saka mhondoro dzenyika ino nemadzitateguru enyika ino vanoti kudii kana zvinhu zvakadai zvichiitika? Mubvunzo wakanaka. Kufunga kwako pakaurayiwa mbuya nehanda nemasvikiro enyika ino nemhondoro dzenyika ino dzainetsa munguva yacho. Madehenya avo anombodeiko kunyika yevatorwa? Eko ari kudeiko? Kusaziva Kutsipika ka? kuti Kutsipika mudzimu wenyika ka? but ispirit Kutsipika. Kutsipika ka? Kutsipika. saka pangaitwa sei kuti chivanhu chenyika ino chidzoke sezvachanga chiri kumazuva akare? Izvozvo zvinoda kubvunza mhondoro dzenyika ino hombe. Kune mhondoro dzenyika ino hombe Zvinozikamwa kwadziri. dzinozikanwa nevakuru. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Tanga tinavo Junior Maponga vachititsanangurira sekunzwa kwamaita. Toda kutenda zvikuru koma toimba tichasangana zvakare muzvidzidzo zvakasiyana siyana. Tatenda chikumbiriso kuvateereri, subscribe, follow this page and share. Tatenda.